Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. So mazuva adarika awo ndakareceiva call yekuti nanhasi handisati ndakwanisa kunzwisisa kuti chitendero chacho ichi chakanzi nemwanasikana uyu ndo chitendero chavanotevedzera chinombonyatso kufunctiona sei, ende zvinhu zvacho handina kana kunyatso kuzvinzwisisa. So I hope kuti maybe kana kuinewo anokwanisa kunzwisisa nyaya idzi anokwanisa kuzotibatsirawo mucomment section. So ndakareceiva imwe phone call ichibva kune umwe mwanasikana uyu ari kuti iye ari kurarama nevabereki vake nemasisters ake nebrother yake variko kumhiri kwemakungwa. Akati please musazomenshena the country where I am currently residing with my parents. So nyaya yake iye akati hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokomberawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma vabereki vangu vakauya kuno kwatiri when they were still a very young couple, then vanagogo nanasekuru vakabva vazouya kuno, but vachiuya kuno mukoma this was through a sponsorship yakangouya out of nowhere. Mwari wedu wakabva watirangarira, because kana ndichirangarira zvose izvo zvandakaudzwa nasekuru nagogo zvekare zvatinogara tichidzidziswa especially nababa vangu, because havadi kuti tinge tichikanganwa nyaya iyi zvekare. Vanoti kuziva nyaya iyi zvinoreva kuti tiri kuziva kwatiri kuenda. Hanzi munhu ukaziva kwawakabva unenge uchiziva kwauri kuenda. Zvakaitika ndezvekudai. So hanzi umwe musi ivo baba vangu nasekuru vakati vachibva kunofudza mombe dzoumwewo mudhara uyo wavainge vachishandira vachiri kuZim. Saka vakazoti vari munzira vachidzokera kumba ndopavakabva vazosangana neumwe murungu uyu hanzi ainge ari muBritish achidriver Santana. Saka murungu uyu paakamisa motikari hanzi sekuru vakatomboti kuna baba ngatitizei, asi baba vakabva vatya vakangoramba vakamira, because kainge katori kekutotangawo kunyatsokufesana nemurungu. Murungu uya akabva azobvunza sekuru nababa, saka paakanobvunza zita rasekuru, sekuru vakabva vati ndini, then murungu uya akabva ati pane here kwekuti tinokwanisa kuenda tikambonogara because ndine nyaya newe. Sekuru vakabva vati zvinoita here kuti tinge tichienda pamba pangu. Murungu uya akabva ati perfect, that is what I was hoping for, because I have a lengthy discussion, I have something that I want to discuss with you. Sekuru ivo vakabva vapinda mumotikari zvekare nababa vangu ndokubva vazodzokera pamusha pasekuru. Vakati vasvika paya murungu uya hanzi akabva azorakidza kuti ainge ari more interested muna sekuru nababa vangu, nekuti sekuru nagogo vainge vakangoita mwana wavo one ivo baba vangu. Saka ainge achida kunyatsokunzwisisa kuti ivo vanombonyatsokubva kupi sekuru. Sekuru vakabva vazotanga kurondedzera nyaya yavo. Ivo sekuru vakabva vati vainge vachibva kuMalawi ndokwainge kuine dzinza ravo, but vachizosvika muZim vakabva vazoroora gogo vedu vainge vari muremba zvavo. Saka hanzi vakati vachitaura nyaya iyoyo, then murungu uya akabva azobudisa bhaibheri rake ndokubva avhura first page reNew Testament ndokubva abvunza sekuru nababa kuti zvii zvainge zvakanyorwa ipapo. Then sekuru vakabva vati apa pakanyorwa kunotangira dzinza raJesu. Then murungu uya akabva ati you see kana vachikwanisa kuziva kwakatangira dzinza ravo, ko iwewe sei usina shungu rekuzivawo kunotangira dzinza rako? Then sekuru vakabva vazoti hongu inini ndinoziva kwakatangira dzinza rangu, but murungu uya akabva azoburitsa map, but map dzacho dzatinoshandisa haasi mamap awa emazuva ano, tinoshandisa mamap ekudhara, and mamap atinoshandisa haarecognize nyika, anongorecognize maprovinces aripo pasi pano pezuva. Kamurungu uya akabva azorakidza ivo sekuru kwakabva madzitateguru avo kune imwe province. Saka achinovarakidza kudaro akabva azovarakidza zvekare imwe map, but map iyi imap nyowani inokwanisa kurecognizwa nevanhu vamwewo, vanhu vasina ruzivo rakakwana, because kana iri nyaya yeruzivo, one more thing mukoma, inini mukandigadzika apa nemunhu akaenda kuyunivhesiti akachembererako kuyunivhesiti akaita profesa, iye haana ruzivo runoenderana neni, because inini ndine ruzivo that is far beyond his own imagination. Ndinokwanisa
vakatanga kumuudza zvimwe zvinhu zvekuti iye you will never understand. So mukomana ashe ivo sekuru nababa vakabva vazorakidzwa pamap kuti dzinza renyu madzitateguru enyu ainge achigara muguta iri. Saka guta racho rainge riri kuIran ikoko. Sekuru hanzi vakatomboseka. Sekuru vakaseka vakati, inini ndiri munhu mutema, ganda rangu idema, ko zvinozobva pai zvekuti inini dzinza rekwangu rakatangira kuIran? Then iye murungu uya hanzi akabva azoti, saka iwewe uchizosvika pakusangana nemukadzi wako uyu ane dzinzawo rake rinobva kuIsrael kunyange ari mutema, unofungidzira kuti that was a mistake here? Sekuru ipapo vakabva vatadza kuziva kuti what was going on. Asi hanzi murungu uya akabva azotanga kurondedzera kwakatangira dzinza rasekuru vangu. Dzinza rekwedu mukoma rakatangira kuIran ikoko, kuPersian Empire. Soon after the Babylonian Empire ndo pakabva pazotanga dzinza remadzitateguru angu. Saka isusu our bloodline bloodline inonzi the Persian Iranian bloodline. Saka Persian Empire haina kana kumbogara yaparara. Vanhu vazhinji vanoti kana vakatarisa chimiro chiriko kuMiddle East vanobva vangoona sekunge zvinhu zvisina kana basa, but empire ichiri kutonga pasi pano pezuva empire yePersia, and empire iyi ndiyo yakazosimuka ichienda ikabva yanogadzira iya inonzi Roman Empire. It was from Persian ndokubva yangoita Roman Empire, and pari zvino ndo ichiri kungotonga pasi pano pezuva. Bloodline redu ndo richiri kungotonga, and ivo kunotonga kwavo vanotonga, but vanotonga vari kumashure kwedzimwe hurumende idzo dzine masimba, ende vakaita sana Zimbabwe avatomboverengwi pahurumende dzekuti dzinokontrolewa, because nadzo nyika dzakaita sana zimu dzinotokontrolewawo nedzimwe nyika. Saka kazhinji zvavanoita ndezvekuti kana imwe nyika ikaramba kutevedzera izvo zvinenge zvichida kuitika, then vanobva vatanga kushandisirwa simba remari. Ndokusaka nyika yose ichinzi inofanira kuti inge ichiva nemari, nekuti kana mukagara maita mari zvinoreva kuti zvinenge zvava nyore kuti munge muchizokontroleka, sezviri kuda kuitika kunyika yeSouth Africa. Kana mukaona kuti madonhero ari kuita mari yavo, hakusi kuti ikonomi yavo ndo yakadonha, but kune zvinenge zvichiitika kumashure zvisingakwanisi kana kuunderstandwa nevamwewo, kunyange vamwe vanenge vatori pamusoro vane zvigaro zvepamusoro, but ivo vakaramba vachingoita nharo, mari yavo inosvika pakuita kana 1:40 chaiyo, 1:40 rands, uchitenga 40 rands uchitenga $1 ne40 rands. Kune dzimwe nyika dzine upfumi muAfrica, munofanira kuzvibvunza kuti why nyika idzodzo dzisingatendedzwe kuti dzinge dzichibudirira inhau yekuti idzo nyika idzi hadzina kugara dziri under the Roman kana kuti Persian Empire. Ufanira kutarira kuti nyika zhinji dzainge dzimbori idzo dzainge dziri mizinda yeRoman Empire iyo yakabuda paPersian Empire, nanhasi uno nyika idzodzo ndo dzinoita sekunge dzakabudirira. Kana mukacheka ose anonzi first world countries munongotevedzera the Roman Empire. Kose kwakasvika Roman Empire ikanoisa maoutpost ayo ikoko, ndo nyika dzichiri dzakangobudirira, ende ndo dzinongoramba dzakabudirira, nekuti empire iyi iempire inofanira kulasta for a more million years. Zvino nyaya yandauya nayo mukoma yakamira sekudai. So isusu tine chinamato chedu, chinamato chekuti munhuwo munhu nje asina chaanoziva haakwanisi tevedzera chinamato ichi enda haakwanisi kuchinzwisisa, nekuti chinamato chekutoti sesu takangoti tichingosvika kunyika kuno kwatiri kuEurope takabva tatanga kutrainiwa. Kune zvikoro izvi manormal schools, but vanhu vane mari dzavo havaendese vana vavo kumanormal schools. Vana vavo vanoitwa iya inonzi homeschooling. Saka muhomeschooling imomo ndo maunenge uchidzidziswa kuti imimi family yenyu muempire basa rayo nderei. Like isusu family yedu hakusi kunzi tine mapositions kana kuti madzitateguru edu ainge aine mapositions. Taite
madzitateguru edu vainge vatongoriwo vanhu nje muempire, but nekuda kwebloodline havadi kuti bloodline ravo ringe richirasika, nekuti kana yazosvika nguva yekuti kunenge kuchazogadzwa mambo uyo anenge achizotonga pasi rino rose, vanoda kuti avo vanenge vachizokontrola government yacho vange vari vanhu vanenge vaine bloodline, and bloodline redu vari kutoita zvekuti ringe richiunganidzwa pamwe chete. Bloodline redu nekuzofambawo kumigrata kwakaita vanhu for 1000 and years, ivo vanoti bloodline redu rakatindivadzwa. Saka ivo vanasekuru gogo nevabereki vangu vachizobviswa kuzimu vachiunzwa kuno, inhau yekuti bloodline rekwedu rikuda kuzama kuti ringe richizoitwa pure zvekare, kana kuri sekuvarungu avo vakaramba vangori varungu. Vazhinji vacho unoona kuti maziso avo anenge akaita light blue, so ndo zvavakaita mubloodline rekwedu. Then isusu takazotindivadzwa mushure mekunge madzitateguru edu pavakatanga kudzika vachibva kuIran vachizonopinda munana Egypt, Ethiopia, vachizodzika kuzosvika vasvika kuSouthern Africa, kwainge kuri kutindivadzwa kwemadzinza. But now vakuru vedu avo vanokontrola dzinza redu ndo vari kuzama kuti vange vachiunganidza the bloodline kuitira kuti ringe richizova pure kuitira kuti pachazogadzwa mambo. Ende zvichitaura zvinonzi mambo uyu anokwanisa akatozvarwa kudhara, but isusu hatikwanise kuti tinge tichimuudzwa because kwaanenge akachengetwa kuri very secure. Mambo uyu ndiye achazotonga pasi rino rose one day, ende vachizonotonga pasi rino rose mambo ava vachazopedza matambudziko ose awo ari kuitika pasi pano pezuva, because mazhinji acho matambudziko awa anonzi main made, ndo madzidzisirwo acho atakaitwa. Hondo dzinoitika dzinotogadzirwa nevanhu kuitira kuti vanhu vasakwanisa kuita unity, nekuti vanhu kana vakagara vaita unity vakaona kuti ndo zvinenge zvichiitika, ndo paya pavanozoita inonzi uncontrollable rebellion. Iyo empire yedu inofarira kuti kunge kuchiitika anonzi macontrollable rebellion. Tingadi ndechekuti vanhu vangokaruka vava kutongoita a rise up against their government, ipapo ndo pamunoona kuti hondo iyoyo inongokasika yobva yapera. Asi kune dzimwe hondo dzekuti hadziperi nekuti dziri main made. Zvimwe zvikafu zvinodyiwa nevanhu, zvikafu izvi zvinotogadzirwa nenzira dzekuti vanhu varambe tambudzika nezvirwere zvakasiyana. Isusu tinodya aya anonzi maorganic, ende maorganic awa haakwanise kuti ange achidyiwa nevamwe vanhu nje kunyange wakapfuma sei, nekuda kwekuti kuti unge uchimasosa maproducts acho iwayo unomasosa pai. Ndokusaka kuine awo avanoti maGMO akatogadzirwa izvozvo kuti population iyo isina chainoziva ingoramba iri pasi peempire, kuitira kuti this invisible empire apo painozokwanisa kusimukira ikwanise kuzowana control. Mamwe mateknology mazhinji anenge achingomuka mateknology iwawo anotokontrolewa. Kutori nemamwe mateknology akatokura ekutoti kana akarakidzwa to the population vanhu vanotochambisika kuti ko awa maadvancement awa abva nepi. Saka ndo zvimwe zvezvinhu izvozvo zvatakakura tichidzidziswa, ende vanhu vazhinji vanokontrolewa nekuda kwekarensi yavo. Nyika inenge yada kusimudzira musoro wayo, nyika iyoyo inobva yapanishiwa, kupiwa punishment zvekuti mafuture leaders vanobva vaziva kuti havasirivo vari in control, vari at the mercy of a hidden hand. So chinamato chedu chatinotevedzera tinonamata takatarisana nezuva, nekuti kutarisana kwatinoita nezuva inhau yekuti 1000 years ago madzitateguru edu pavainge vachinamata pane zvakamboitika, ende zvichaitika zvekare mumazuva mashomanana ari kutevera awo. Ndokusaka ndangouyawo nemeseji yangu. Pachaitika chimwe chiitiko chekuti zuva in some areas of the world zuva richatombovharwa nemwedzi. Saka isusu zvinhu izvi zvakatikosherei. Ipapo madzitateguru edu pavainge vachinamata kudhara ipapo panguva yePersian Empire painge ichiri visible. Saka mwari wavo wavainge vachinamata, mwari wedu akabva aburuka. Saka achinoburuka kudaro mapapiro ake
ainge akakurisa. Saka mapapiro ake sezvo ainge akakurisa, akabva azovhara zuva rose. Ende akati avhara zuva rose, kwakabva kwaitika rima, ende nyika yose yakabva yazadzwa nerima nekuti mapapiro aMwari ainge akakurisa. Saka pose panoitika iyoyo yavanoti solar eclipse, tinobva tatanga kurangarira zuva iroro, chiitiko chakaitika apo madzitateguru edu paakasangana naMwari vakabva vazopiwa magwaro matsvene. Kana tichinamata tinonamata takatarisa zuva. Saka kune zvimwe zvitendero zvekutoti zvakatoita zvekugadzirwa, zvitendero zvakaita zvekugarirwa pasi. Ndisingadi hangu kuzvitaura nemazita, asi mamwe awo avanoti magwaro matsvene, mazhinji acho magwaro iwayo akatoita zvekugarirwa pasi. Ende kana mukatarisa acho avanoti magwaro matsvene, dzimwe nguva anozogumisidzira ava kuita sekunge anozvipikisa. Kuzvipikisa kwaanoita ikoko inhau yekuti akanyorwa nevanhu, achinyorwa nevanhu ainge achinyorerwa vanhu kuti ivo vanhu vangoramba vari muconfusion, vasingakwanise kuona kuti kune imwe empire iri kucontrola everything zvinoitika pasi pezuva. Ende kana mukada kutarisa mukatevedzera kwose kwainge kuine mizinda mihombe yeRoman Empire, nyika idzodzo nanhasi uno ndo nyika dzinongodzi ndo ma-A country, ma-first world countries. Ende kune dzimwe nyika kwekuti Roman Empire haina kana kumbogara yakanoisa mizinda yayo ikoko, munoona kuti kunotamburwa zvisingaiti. Why? Because empire yedu iyi Persian Empire ndo yakazova Roman Empire. Saka nyika dzose idzo dzinongonzi ma-first world country, idzo mizinda dzichiri kungo-operata as if ma-outpost e-empire yedu. Saka sezvaingoitika kuchinyakare kuti empire inotanga yafidha uko kune ma-outpost isina basa ne-what goes on in the dark world, sezvavaitaura kuchinyakare vachiti the dark world, kunenge kusati kwasvika empire kunenge kuchinzi the dark world. Ndokusaka kana mukanyanya kutarisisa kuti kwakawandisa ma-third world country kunyika dzekuti our empire haina kana kumbogara yakasvikako. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa mushure mekunge ndataura nemwanasikana uyu. Nanhasi uno handisati ndakwanisa kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Hanzi musi wa8 April kune dzimwe nyika dzekuti kuchaita hanzi eclipse, total eclipse. Saka hanzi isusu pachedu pachitendero chedu tinenge tichiremekedza kuburuka kwakaita Mwari, mapapiro aMwari akabva avhara zuva. Saka pose zvinhu izvi pazvinoitika tinoungana kunzvimbo ikoko uko kunenge kuine eclipse, tobva tanamata tichirangarira magwaro awo akaburuka, awo magwaro akapiwa madzimambo edu naMwari, ndokubva vazoshandisa magwaro aya kuti vange vachigadzira zvimwe zvitendero kuitira kuti veruzhinji vangoramba vachingofunga kuti ivo vanoziva everything but pasina chavanoziva. Hey, hanzi controlling masses. Zvakaoma hazvo veduwe. Please tell me what you think in the comment section.